panguva ino mazimbabwenzi arapa kujairirwa panonzi panotendera secular ZRP press statement ukuno kwakunzi kutsvaka wikino Chivhayo. Panguva ino panokwa kunzi wikino Chivhayo entrepreneur and also President Emerson Mnangagwa's business ally and ex-convict. Onzi ari kutsvakwa nevemutemo. Vamwe voti this is secular ndere manyepo, but panguva ino vanhu vazara neukasha vakati kana iri ZRP ngaibomira ujera vanhu vosubscribe like on the bell icon. Tipina ZRP statement ramuri kuona yatsara pina mashoko abuda togone vanhu panapa tomira this statement obudanyigwa chinzi seeking wikino munodani Chivhayo for questioning. The Zimbabwe Public Police is looking for wikino Chivhayo in connection with a fraud investigation and related criminal activities. Evidence gathered to date indicates that Mr. Chivhayo knowingly and willfully participated in a fraudulent scheme designed to obtain money and or property through fake representation, deceptive practices, and the manipulation of financial documents and communications. We request that Mr. Chivhayo reports to Arrest Central Police Station for questioning. Doma showanomudam this statement desati pangwa ine rally blocked and remacho kwadi ere kana ndere manyepo rakane signature ya Commissioner Paul Nyati. Tona na majara sonobuda pangwa ine vachipopota nyara vachiti ndiye wikino Chivhayo. Go and tell your handler Idi Mnangagwa that security apparatus yakabva kuhondo is looking for you and you may need to report to police Zimbabwe as soon as possible. I bet they know where you are. Domashkwa mdanyo kopangwa ino ina majara chita aiwa ma security apparatus akabva kuhondo emazviro kwazvo chao noti vari corrupted ava vari kuti kutsvaka avasida kana kutumudzwa nezvako. Those zvigananda vanoonekwa kunzi you flaunt with muchiita zvamunenge muchiita mese, they know where you are. Ngavabetsere kukubata vaende newe kumapurisa. Mashoko ari kuda panguva ine vamwe vati vambotaura mashoko achiti this statement asi rabva kuna VP Costa Chiwenga here, he is trying to arrest wikino Chivhayo and the likes. Mashoko ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi as soon as mukomana aiwa Walter Magaya panguva ino abatwa nevemutemo, this secular barabudawo zvekare panguva ino vamwe vachindere manyepo, but zvinatsobuda pachena kuti a faction which is loyal kuna VP Costa Chiwenga kuti serious panhau dzana wikino Chivhayo nezvigananda kuti they don't want zvigananda munyika yeZimbabwe, they want to stop corruption. Bera comment section medu dzafungwa enyu mutikudipa pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chat on the bell icon.